nekubatwa kwemugoti. Unonzwa vachiti mabatiro awakaita haridyike iri. Risati rapakurwa mabatiro emugoti. Izvozvo zvinoonekwa. Kune vamwe varume vakadarowo futi vekuti vakaneta. Haumboda kutanga waenda kumba kubedroom rake kunoziva. Nemafambiro unotoona kuti vakomana. Unotobva watongoona kuti ariibve apa sadza. Hatimbodi kuuya kumba, hatimirire kuti ripakurwayo. Kokuendawo kunoenda vamwe varume kusumudzawo simbi kana masaga esimende mumba. Variko vana baba vakadaro kuti chero kumumhoresa so kumubata ruoko chero unonzwa unotarwa kusvitswa kugadzikirwa. Kufamba kwacho ndikanzwewo. Kokumukawo muchimhanya kuseni muchimhanya manheru musati mavatawo. Ndamuchineta kudai so.